taura mashoko ya matimkomana ya tanga. Danji taura zuru mbaibili. Asi mashoko angu. Mashoko mapenyu. Anobva kuna Mwari. Hallelujah. Tokwadi mungaramba makamira. Ndichi taura. Mune muzonditukira mumwoyo. Garai pasi. Ini vandi kwazisa ayo chiregera one ndoto zvidza. Ukawana mutungamiri wenyika asingabvumi shoko rakada ngaende. In the spirit of Colossians chapter 3 verses 23 and 24 famba nayo handisi ndi verse 6 muna Matthew. Mungavunganda zvangu zviri mubhaibheri. Asi rinobuda zuva rigodoka muZimbabwe tichingovamo tigongoramba tirimo ichingova yedu igongoramba iri yedu. Dikitari musoro kana kumeso kwako ndokunobva chauchadya. Ndozvacharamba uchita kudzama rwadzokera kuguruva nokundokwakabva. Hazisi zvangu izvi mashoko aJehovha. Hamungamanyi neshoko raMwari makastika. Namatai mugonamata masikati neusiku. Kuchiedza nokudoka namatai ana the Second Republic.